pari baba. Tizokimbali. Mungu shamwe. Pembisipo. Naiwa. Anoguta nisha. Kanita kanebi bidara. Aiwa panaka nombonita apa ndozonongoita anoguta. Pembisipo ne. Aiwa chingondipa kawani. Mangwana shamwari. Usatomboti mangwana ndoda nhasi. Tipimondera basa mana. Tisi undirati. Chi. Anoguta. Imozvo ere kuti anoguta chingondipa 1 chete. Ndinani mangwana aka. Ingana ni mangwana ndaramba here. Zvinombotora nguva here. Gaga wotondipa torongorara ndisakudisturbe futi. Baby, please ndisi undirari mangwana kubasa. Mangwana chiko iwe. Dei watondipa. Mene kupona. Aiwa dei watondipa tingadai tatova pane rimwe level. Chitongo mungoti ungondipa. Mukadzi wakadai izvo ndodiko nemukadzi uini. Watika one.